Umeleza chama taurisa. Mukomana uyu ndakamurowa zvechokwadi mushure ngatsvaira paguva remunun'una wangu nguva dzisiri ndidzo. Ndonyaya ndakarovera mukomana uyu. Akatsvaira paguva remunun'una wangu. Ari Sahwira ari shi. Ari Sahwira achite yakanga ane vanhu vakanga vazowirirana nawo mushure ngekuti aikwesherana. Takaita zvatakaita semhuri. Uyu ndokuzodzoka bvatsvaira. Nazotsanangura mafambiro amaita kusvika azotsvaira. Mangari ndiani vanhu? Nyaya yakaitika apa ndeyekudai so. Takaita nyara dzemunun'una wangu. Taita nyara dzemunun'una wangu. Takabva tavakirira pabakuva. Tabva tafamba semhuri. Tafamba semhuri, tabva taudzwa zvatakaudzwa takafamba semhuri, tabva tawirirana. Tabva tati toite here zvinhu izvi. Tabva tawirirana bataita. Mushure ngetazoita zvinhu izvi. Uyu akazoenda natete vangu abva azonotsvaira ari usiku. Atete nyari kupi? Vari. Gavawe. Atete we. Pakuzobvunza mukomana uyu ndiakazoti aini ndakandaudzwa naatete wako ndiani anozotaura chii chakazinge chaitika mukomana. Oh. Iwe shamani. Funza yaro. Ayo tete. Chii chakava chaitika kuti uzotsvaira paguva panga pagadzirwa. Ini ndakatungwa na tete. Vapi? Ava kuti inodiriwa mvura papi pachuruguva rakakiwa makusemisa patiregedze yose kuti guva riregedze kutsemuka tiriwo mvura kuti kuregedze kutsemukacho kuvakiwa kwaraitiwa nabda kudiriwa mvura natete nemusikana anonzi Ivhoni. Nguvai Makazvitangwa here? Ma6. Pane vanhu vaikuona here pamaita zvinhu izvi? Sahwira. Waionekwa here nevanhu nguva dzawaidira mvura? Vaidiona. Vangani vakakuona? Vakationa 6 manheru. Sama muri mega kumakuva muri vairi. atiwi watano. Pakareba zvakadii pakavigirwa muti? Angoti se panapa pane mota ino pakusawa. Pakusawa. Sawa. Musha uri panapa? Makaenda netochi here? Makaenda Tisini. Mamsina tochi? Mamsina mubadza tochi? Tisini. Nokutsika makaona here? Tisingaoni. Mamsingaoni. Saka maiona kutsika zvemaivhenekani. Munyara yakatitaura. Iwe ndokaviga mwana yeye. Ndinakavika. Ndiyo. Uri wega. Ayo nemabiamu. Nemabiamu? Ava atete vakanga pasina vamwe vanhu vakanga vainavo? Atete angari muzukuru wavo anonzi Ivhoni. Vari tu? Ari mumu. Ko iwe wangaonani? Iwe wakangaonani? Ini wavo. Uri mutorwa wavo? Avari tu uri one? Manheru futi usina tochi? Kwematete maigoita zvinhu izvi pasina vamwese. Mama. Nyaya yakaitika ndeyekuti taurisa yamai vandisoda kunzwa. Pane kwatakafamba ndizvo. Tabva tapiwa munamato kuti tiendonesa paguva. Kwamakafamba nani? Tese semhuri. Tabva tapiwa munamato. Tienda munamato mesa paguva. Tesa munamato. Tabva tazoenda kwatikaenda kuno. Kaenda uyu murume uyu ndo mukamboenda naye pakutanga handiti? Kwatikatanga kuenda. Munhu wamukaviga makamuviga pamba pani? Pake. Pamba pake ndi papi? Paanogara iye murume wacho panga akavakira. Nawo makuzodzokera koyu makamusiyire? Uyu anga abuda angaenda. Kasi ndiani mukuru ipa? Mukuru pawakomana. Uyu mukuru. Niwe mukuru. Saka mimba mukazoita kechipiri aya makupuwa munamato chipiri makamufonera here munhu? Aiwa tinombomufonera. Ana mukadzi here? Mukadzi wakanga aenda. Hamuna kumufonera mukadzi wacho? Ndambomufonera. Kusei makaita izvozvo usiku? Makamidi kumirira kwakachena. Mbozi kana wapuwa muteuro hausi wekuroya ka? Maingomira mbozoita mangwana? Taimira hedu.
but kwatakatanga kuenda manje kwakakakwa kutaura zva go back to sender ndo zvakazorwadza. Go back to sender. Kuti komana uya akaita go back to sender kunani munin'ina wake. Munin'ina wake upi? Iye akafa wake. Kwaigota go back to sender munhu akafa kudhara. Aenda go back to sender kuna munhu akufamba. Kuti azofa. Kuti azofa. Go back to. Auzoti azofa. Ehe. Akafa sei munhu? Munhu zvakaita motikari anzi akakwira motikari. Akaita sei? Mota achienda kushamba. Achienda kushamba. Mota yakaita zokuita sei? Saka anzi pakadonha muti wekutanga. Muti wekutanga? Kubva kwazodonha wechipiri ndo wakazotsitsa motikari. Alright. Munhu sei kuti munhu aidriva mota iyi ndiani? Angari mukuwasha wangu ere? Muti wakadonha wakazodonhera kubva murodhi wakasvikotsitsa mota iri kufamba. Muti mumwe chete. Saka ini chikundinetsa ndechekuti vanhu vakaenda muzvipatara ka handiti wangu akatogara muchipatara kwe6 months kasingakwanisi kana 5 months ari muchipatara mwari akatongawo akazopona ndikutaura vangu inini aidriva mota now imimi pane mhepo dzinosunda kuti munhu azoshaya dzinowanikwawo pachivanhu hazishaika kwafamba unozowana mafamba emimi manzi ngatite izvi makanzi imimi kana muchita zvamuri kuita makanzi mukuzvitirei pokutanga watikatanga kuisa wacho watikazosuka nemvura wainzi ndokumutsa wokutanga makauisirei ndokumutsa munhu ko wechipiri wanga uri wechii hatinazoisa mumwe munamato takazongosuka munamato watikatanga kuisa iwoyo wanga uri wekuti wokumutsa munhu ko imimi cheorit kana maida kumutsa munhu kuti adzokere munhu akamuuraya ainzi auraya nemukoma wake ka kwechipiri pamukaita kanzi mukoma wake kwatikaenda sikwakanzi muri kupahukama hwenyu ndo pakaiurayiwa saka munamato wamapiwa imi mausu wekuti munhu anomuka kusei makazoti ndebushu makanzi pahukama isusu takazoti ndeuyu nenyaya yekuti kwatikatanga kuenda kwainzi kwaitwa go back to sender saka akasumudza roko ndeuya achiti ndiye akaita go back to sender kwatikatanga kuenda kwacho kana munhu aita go back to sender amai vakaenda pamuprofita vabva vandonopiwa muteuro wekuti mufu yamuka endonobvisana vakaita vari vese saka maziva kuti isusu patakaenda ipapo pamuprofita vakazofamba kwechitu vakanzi muteuro wamakapiwa uye hauzokumutsa chi ndokutotsirika kuti munhu yasadzoke kuya kunozorwisa vanhu vakaita se mubvunzo wangu jasi ava hana kuiswa muprofita nauyu wakaenda muprofita wemhuri wawakaenda vese iyeyu ndiye ari kuziva muprofita wacho watikaenda isusu atanga singamuzivi ndokupi nekuseri globras tsanangurai uyu ndiye ari kuziva muprofita wake waakatiendesa iye kwaakashandirwa iye ndokwaakaenda saka mimi kana mamaudzwa nzimimi ndauta go back to send chinzi uyo akaita go back to send uyo kuti anga atadzirwa abva aita go back to send handiti saka mama arata kuti ite go back to send tanga singade kuita go back to send takakabvisa munamato wekuti titsirike munhu wainzi hausi wekumutsa munhu chete komaida utsirikirei munhu kana iye akaurayiwa zvisina kunaka pamakaenda kuprofita wabowadhazi yavo ndopavakwa munamato wokutsirika asi zvisingazikanwe neruzhinji zvichizikanwa neuyo nomuprofita wake ndizvozvo chaizvo saka amai ava pavazoenda kuno muprofita wavo ndobvavanzi makatsirikiswa munhu saka ipindi munamato vatakupaende munomutsa chi munhu uye ndopavakanzvaita babavo ndoti baba vari kunzi ndovakaita go back to sender kuti vaone munyinina wavanhu kana kuti pakapaitika chimwe chiitiko here pamusoro pababa tauri mwoyo nairi kutaura titangu ndeyekunyepa kunokutaurwa zvidaro nhau iri kuitika ndeyekuti vanhu vakazoita crossland kuti waroverei Sahwira nenhau yekuti anga atsvaira nguva dzisiri ndidzo pamakuva papi mushure kunge vanhu tiri kukwesherana ndo nhau iripo iyi ndida kukubvunza mubvunzo teerera mubvunzo wangu ndiani akaudza dzinza kuti handei kumuprofita zvakaitika indura zvandakubvunza tese takawirirana semhuri aiwa munhu wani anotaurira dzinza kuti akomana pane muprofita ari pachita
vese vanhu vabvumira kuti handei zvakaitika kuti undipindure ipapo ndati ndiani akataura dzinza kuti akomana pane muprofita ari pasera paglobras izvozvo tachike kuzvipindura nokuti panotaurwa nyaya panotono munhu anondosagesta saka izvozvo hazvina kana problem. naiseni ndiri mukomana mukuru anga aripo apadi ukuru ipapo pakutsvaga kokuenda apadi ukuru panoda anoziva kuti anobatsira here kana kuti abatsira achisvibira ukuru zviti. But gentlemen, ngatibate nyaya sezvairi. Isusu munhu akafaka asi munhu munyowani. Tinoziva nyaya tikaramba tinoziva mafiro akaita munhu uyu. Handizvozvo. Izvi zvechivanhu zvoda kutsvagana mukati menyaya dzatinenge tichiita zvinowanikwa. But ngatitaure nyaya sezvairi. Iyi nyaya munobvumira here munhu kuti atsvaire usiku. Ndopane nyaya. Izvi zvokuda kunongedzana kaizvo. Imwe nyaya iyi. Munobvuma here munyika medu isu kuti guva rikwirwe usiku kose isusu toda kudhifenda ava vari kuita zviri wrong wozika kana nyaya iyi yakaitwa yaibva hangoitwa ka chaizvo nemazvo netsika yedu yemabushu woenda makuseni wonotsipinura because it was not too late zvinhu zvakanga zvaita zvairoro hapana munhu angachafa mangwana acho vaingotora muteuro wavaonesa masikati majekerere vanhu varipo uye achiziva ndo zvaari kuita kana achidzokera aidzokera kana vanga vasina kubutsikana nomuprofita hwani vakadii kuti muprofita uyu muprofita isusu toda kuchaja vanhu ava nenyaya yekukwira guva neusiku izvi nyaya dzatava kutsvaga dzisi dzemusha medu ava kana vanga vasikagutsikana vaenda kuvanhu vairi vatatu ndosaka tichifamba nenzvimbo ngani 3 maigofambira nzvimbo 1 imi muchiziva kuti zvinhu izvi hazvina kunaka pedzi munzvenga futi usiyewo ipaiwo uyu mukana vamwe vakatakurirwa musaga isusu toda kuchaja munhu akakwira guva usiku toda kuchaja Sahwira muno munyika medu hamukwirwe guva usiku zvimwe zvese handinei nazvo zvokuti vakazoita sei hatinei nazvo kana vachida kufamba ngavafambi ndotsika yedu yemunomu nokuti zvamuda kuita izvika izvi vanhu ivava vese ava vachapedzisa mumusha umane munyonga chinhu chinoitwa pamwe chete iwe wairakidza vanhu muprofita wakadi kuzoenda pechipiri takaitika takatoti kana kune kumwe kwamuri kuziva tiende makatenderana takatotenderana kwematete makadi kuzomudza zvawaita zvezvi hazvisiri zofoni iripo nyaya iripo ndeyekuti mukomana wekubva patatitanga nyara dzaingonzvenga nzira aiwaka iyo zvinezvika mabva muno mudare vaditi achadya zvezvenyu endai mufambe patatu kuti nzi kuti mudzokere muno mudare kuti uyu ndiye akazobatwa maonero angu zvamusematariro angaita mabudu mukomana yani mushaike kupira guva usiku asi iwo mukomana wekuti uyo akazorova munhu akatonga wega nyaya yakaifana kuti abata munhu mhosva yake aifana kuzoyachi unomo oripota kwamambo wamutonga sematongerwo anoita nhasi anofana kuripowo kurova kwaakaita munhu uyo anoti ari wega akaita kuti nyama dzaake vari pamwe chete toda kuti mufambe mega imimi hatisava kudya chinhu chenyu pano endai munofamba zimbonati mozodzoka muchifamba futi muchibvunza kuti kukwira kwatikaita usiku kuri right here nokuti hapana akaremara apa asingazivi kuti hazvitenderwe munyika medu saka ini ndoda kukupai mukana wokuzvichenura mega muri semhuri mozvipa mhosva mega moziva kuti guva remabusha hamukwirwe guva usiku panenge kuromba kasi ndoda kuti mufambe nzvimbo 3 mozodzoka musi wa29 iwe unocheneswa nokuti iwo wanongedzerwa hatichida kurova munhu mumwe chete fambai pamwe chete kana uyo acheneswa kana ari muroita kuti amubata imi makwira guva kai mabusha atitendere modzoka moti zvatikaita ndizvozvo here modzoka mabusha saka ndapedza nemi uyai musi wa 29